Wangu, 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 ziri kwerezi. Zimwe zacho dhabura wega ka rastamani, tirikuitiswa apa. Kutodini wewe, zvataura nomurungu izvozvo ndizvozvo. Iwe unongo chitimba kamwe, inde ndichifoshorera kunze. Ai. Basa ndorida zvangu ka German. Asi iri harikweri Kingman. Ndirikutongogaya kakuenda kwa Sibi once. Totongo mulaina kabanga kuti graft rako iri handa abo. Because izvazvikwezvi. Ririkurwadza German. Ya, watonorewa ka. Waukanga mwacha nezuro noho. Ukanga ngoti zuro ndizuro no wangu wakufamba no marengenye uribeka nano hembe wakazondisiwa kuingu chenu uko tishandire zvedu isu nyongono yakoi futsek futsek iwe anyway ka ngatingoshande kwacho katangogara tinaka nekutamba saka ngatingofondoke hedu katakaenda ya ndizvozvo asi chautedza changu chiyo rume haachai mhanya iwe mapombe ai ndichiro wangu mapomo pomo mumwe harare muno ndichinotorwa zvukuru haka mdarako kumara wika ikakati kwiza ndege wa mashanga shua idi gogogo paka ipa pati pafe yaka kutawara tingataore eduka asima sina ya ndewe kurwara njiri rastaman wiki rangu rekupezi sila kandiri kusaiduku takatenge ndaka kunanerwa nanerwa na tukunu kwa ndani singatumbonzu kisisa miri wangu weso yu rastaman ngashi gara azu tikangoshanda 1 month pana paka ndaka kutawono vura shopu yangu ichaneza parokeshe napa hai wao. Ndugu chinyopo tingatisanga nise mari titengi chitoka tsoka tende kori makumusha kuna chitora. Hachisi kudo tete kiraba. Mai manjo nengo wako kubafuti zinu zo wano. Ende weno uno cha punzu muri wano wano wakafa. Zaka ngofana na jirasta man. Ya ndi zozo. Au ya machipsa ya babereki. Dola, dola, dola uye muzonere babereki. Fresh from Sydney. Makambo majikere kuchanda ya. Uye babereki, uye mtenge ni mtenge ya kaderera hii. Ayo, ayo, ayo. Rege wadi. Boze kuti, murukude kwa pana pana ichi yame ni makaru. Bo mafano wangu, ndanguta anguchi, ndenge ni pana pana ndichiku wanaka. Otherwise, riri se business rako. Business riri bo mdara, ndoku basira neko, rukumbo de pana apa. Machips api raya, ende nyumno tinga pambira apo kanari wa murukudaka. Trikuku zivai. No rege mfano wangu. Apa kapa, osa hudu nifungi reka asu siriusu. Nato ya pana papigozi chika, ndinekaya jaka ndina kwa ndarichi, iniwe chi tuwira na wabata. No, chairman makaru. Andinaka na wani chinu chandriku da kunzwa mchitaura pana hapa. Chakacha ngandoo chakache njeza manzwa. Ndakafura business rangu pana hapa ka, makawaya mkanditore ra mchitemba suma mwenye zonyu za kabewa depo za kumusanga no kwenyuku. This time, I am clever. If I pana hapa tuoni, ziku kanfosta remunu, zimurume mkuru, zisinga nyare. Rege mfano wangu, sawu nufungi ya sito mbulizo kanaka wanika. Paipaika, nakazita jiti zo chango webata. Bozika, nakazita utishi, awafana mutura muna advantage ni kuda kumusangano, musangano koyu. Wari pana tira shoka wanda mulai. Saka mkude iko pana hapa. Rege mfano wangu ka, let me tell you this. Kumbaka uku, akuna kana chiku bata kana di, webata. Saba kapa, ukadunimbo chile bukutongo sakura sakura, kupa gosho poko pana hapa. Wunpo chikafu ndijike, I want it ato bo. Okay, mangweta lagi kutindrimu na anona mata mdara. Apa kap, da kukupai basari kupota mchindi basira panapa. Asiku waka onzu kwa nguko no, andidu kukone mdara. Manzu waka, jutire nyuka, rinige rire kutimu nono wota, mapoteto zikumbara uko, nekupila, nekugeza, nekudidi. Hey, boss, don't worry boss. You will see that I'm very royal. Plasika, zikutama nana samtoko inina anchada. The truth is disabled, ndakazo wona nini kuti munhu zvi anokusekerera kachi paunongori bo asi kana zvaoma aiwa anokupandukira. Ya ndazosvika manje panapa waida kuzviona kungani chule iwe. Baba, ndikukukumbira nenyasha dzamwarika. Tsoka nebvunga zvirwisa nibudai mumba mangu toni mudzokere kwamavhoko. Aibva apa ndauya. Ndiwani kwewe unonamatila vanhu vanenge vakanganisira sekura apili. Ndirikuda kukulowa nemheni mumba mako munomo. Wabwa waita 16 mapieces izes. Baba, kana ndri kurangarira zvakanaka ka, zvamaita zvese zvakaita ka, vakomana havasisina pfuma yavainayo, asi kadenga rine zvombe zvakavarongera ka pamberi apo. Muchaona kuti Mwari wandinonamata ini, haasi wemanomano, mazibata ka, saka kamani, ngatifambe zvedu tidzokere kwatabva. Rega ndikunyepe chimwe chinhu chaunga usingaziye muzukuru, inini ndiri kuMalawi, baba vangu ndiri kuMozambique. Ndakaenda kuMozambiki ndikanobikwa muharika inini. Andive enda andirware saka kumpira karuregerero mzukuru ndikuregerere izvezvi. Baba, ndatibude muno. Usandiudze zvekuita chule iwe. Tule na pechilute na siyoyo waningina wangu ka. Uyaipano tite basa. Mwari baba wari kumusoro kudenga. Kuda kwenyu ngakuitwe. Hareruya, amen. Hareruya, amen. Heri, ta. Soka na kamamu. Tens in the not end.
Wandipisa, wandipisa chula iwe, chindilegelela kani mzukuru, wandipisa iwe. Ndapote nganga kuitwe baba. Shogo wavo ishaisa, akandipa Simba. Simba. Baida swaka nakandi zvionere kwa vari ndichingova kumbira. Ndimakumbira. Strategy, strategy, yeah, we are need strategy. Banu abavave kutinda karomba, tumashoko kwekuratidza kukundikana. Anzi azvisizveka uyo ane chikwambo, vave kuratidza kukundikana. Vave kuti akachekeresa, akachekeresa. Tumashoko kwekuratidza kukundikana. Anzi ane zvitoma uyo anoshereketa, vave kuratidza kukundikana.